Makadii mhuri yeZimbabwe? Nhasi tiri munzvimbo ye tiri munzvimbo yeMunamba kwaMurewa uko kwaMusami vamwe vanoziva vachiti kwaMusami. Tasvika pakati peumwe musha patangoudzwa pane zvinhu zviri kuitika ipapo zvisiri kunzwisisika. Saka tasvika kuti tinyatsonzwisisa kuti chii chikutora nzvimbo. Pano Tine madzimai mairi andinawo vatoda kuti vatitsanangurire kuti zvii zviri kuitika mukati memusha unowu. Ana mama makadii? Tiripo makadiwo. Ah, tiripo. Maybe ndingatange nemi sisi. Ndoda kunzwisisa kuti zvii zviri kuitika. Ndiri kunzwa amai vari kuti ndiregererewo ndiregererewo. Ah, zviri kuitika ndizvozvi nekuti makuseni pandamuka inini ndimama vangu ndogara navo saka pavanomuka makuseni vanotomuka vondibatsira basa saka nhasi vanonokawo kumuka ini ndabva ndakasikawo kumuka pandatoti ah mama vasati vamuka makuseni kwakanaka here pandachitora mwana mukomana kamusukuru kavo pandati inotarisa kuti gogo havasati vamuka here mwana kwakudzoka achinditi gogo vakarara pasi ndikati gogo vakarara pasi hanzi zvikanzi ndiri kuvataudza havasi kudaira ndabva ndachipinda mumba muya muya ndiri kuona mama vakarara pasi ndiri kutaura namama mama ko chii mama havasi kudaira ndiri kutaura navo saka zvavazenge vakundipindura zvazvane kakutyisa mukati pandachishaya kuti zviri kuzama kuti kudii zviri kurevei pandachifonera tete tete vangu vari kukati ndikati tete uyai muno zviri kunoko tete bva vachiuya tete pavauya vazama kutaura namama zvanga zvichiburitsa mama zvazvisiri kunzwisisika saka ndamboti ah, asi mama wasunzwa mushe chii chiri kuitika chiregai tiende chi namama kuchipatara ah, asi nezvavanga vachidaitaura vachitaura ndatadza kunzwisisa pandachifoni ndine kwasekuru kwandakamboenda pandachifonera sekuru ndikati sekuru ndozviri kunoku sekuru bva wanditi a ah, Nhai muzukuru, handiwe wakauya uchida kutsvaga rubatsiro here uchichema chema kuti uri kubata vana vachidarika? Saka ndo rubatsiro rwandakupa, ingova nenhasi wazvionera munhu anga achikupedzera vana. Ndochiitiko chaitika pano. Eish, inga zvinorwadza. Ah, ndimai yenyu nyakubereka? Ndamwene. Eish, ah, zvakaoma. Ah, Ameno vamunawo ndiani? Nditete hanzvadzi yemurume wangu. Oh, kureva kuti ndo mwana waamai. Mwana wamusikana. Alright. Eh, sisi makadi? Aiwa tiripo. Eh, munganditsananguro here mairi matatu kuti zvii zvamanzwa mama vachitaura zvekuti mungasimbisa kuti zviri kutaurwa nemuroora eh, ndizvo zvokuti mama vane chekuita nekutsakatika kuri kuita vazukuru venyu? Eh, chaitika ndekuti ndiri kugadheni makoti vandifonera zvikanzi tete wesvikai kuno pane zvikuitika ndichisvika ndasvika mama vakarara asi mama vangu vachiti ndiregererewo mwana wangu ndiregererewo eh, muroora ndiregererewo ndini ndakakurera vana vako vese asi vana vangu ndikuvaisa muhari umu eh, ndiregererewo hanzi kuvaisa muhari eh, mukahari kari apa saka ndiregererewo nekuti ndini ndiri kuuraya vana vako saka ndiregerewo ndozvavanga vachingoramba vachitaura saka inini nekutyawo nezvavanga vachitaura kuti ndiudze sekuru hanzvadzi dzavo takutovapumha muroyi asi chokwadi ndicho chatiri kutoona chekuti ndovapedza vana vemumakoti vachisuwa kuti makoti abatewo mwana saka takutya futi kuti kwasekuru kwacho tikatovaudza ana sekuru kuti ndozvaita hanzvadzi yenyu zvinotipa futi kuti tiite ngozi Alright, ko magariro aamai e, muupenyu hwavo e, pane zvinhu here zvamungati pamwewo e, zvairatidza kuti ndo maitiro avo kana kuti zvinhu zvangosanganawo nawo? Ah, mumagariro avo hatina chikaona chatakamboona hedu chinenge chiri asi munharaunda muno vanhu vanogara vachingotaura kuti amai ava vanoroya saka nemashoko aya emunharaunda anenge achitaura nezvatazoona takuona kuti vanhu vemunharaunda chinenge chiri chi chinenge chiri chokwadi Eish. Ini chandakuda kuziva nhoroondo tingataure zvedu eh, chandakuda kuziva ndechekuti eh, zvamuri kuti sekuru vafonerwa hanzi sekuru ani sekuru kapadza kapadza mm. Alright, alright. Mati mafonera sekuru eh, sekuru vati chii Sekuru pandavafonera vandiudza zvekuita vakati vakushei mvura yauchavakusha iwewe nyakufirwa. Kana wavakusha vachamuka asi kana vamuka dare renyu harina kupera munofanira kuzouya kuno mese semhuri ndokupedzerai dare renyu. Alright, vanowanikwa ku? Sekuru vanowanikwa kuDamafos. Damafos. Hey, makabva kuno muchienda ikoko kana kuti? Ini ndi ndakatobva ndichienda ikoko nekurwadziwa nekungoti mwana wese wandabata angangopfuura wese wandabata angangopfuura. Saka ndakazorairwawo nevamwe bva ndachiendawo kuDamafos. Alright, alright. Ya, muri Zimbabwe ndozvamuri kuona. E, zvinotyisa, zvinonyadzisa uye zvinorwadza. Inyaya inonetsa kuibata sevana e, kusangana nechiitiko chakadai so. E, tozosangana muzvikamu zvinoteera e, mune zvimwe zvakawanda e, tichinzwawo kuti nyaya dzakadai so dzazopera sei zvazofamba sei. Bye bye for now.